mukati mousungwa mudzimai wangu takasiya mudzimai wangu ari pamba pana vabereki. Saka mudzimai wangu akazoita gumbo mumba gumbo panze. Vabatwa nemunini wangu ari panapa. Chikombatiro chabhuma yabveriswa kwamambo kwamagadu. Chikomba cheche magadu muchinda yakongu chakasori chinda magadu vachibva vari vachibva vari pamombe yangu inini. Vachibva ndiri pamombe ichikomba chiye shoko wamahachi. Anonzani munhu Kenani Chiweze akaripa mombe ndakaripa naoni mahachi ndiri mukati mousungwa ini. Ndiye chikomba chakadana nemudzimai wangu ndiri mukati mousungwa. Sa mombe yaripwa, mombe yakagara pamba pabereki neoningina wangu ndopa wakati munhu zvaaramba achiita uyu akuramba achidanana nani nechikomba chiye futi. Saka zvikanzi ana asekuru womunhu iwo wanowawo kwaChiweshe, iwo ana asekuru wacho ana Kenani Chiweshe. Zvikanzi asekuru womunhu chibata ichi sezvo muri ana asekuru chibatai mombe iyi yakaripwa uyu mukomana sezvo pfungwa dzake nekuti ari mukati mousungwa hapo. Mombe iyi nemwana wake nemudzimai mochengeta chimirira mukomana kuti anodzoka kana kuti pamwe haakwanisi kuita sei kudzoka tike chikuona zvakamira sei. Saka achangamira ndakagara mukati mousungwa kuno kwana makore 10 chekuti azobudiswa nepadhoni yapuresident. Ndasvikawo ndakaona mwana achitambirana nemwana wangu achitaura baba kune mombe dzenyu dziri kupi nana asekuru. Mombe dzake dziripo dziri 4 muri mubhukuru kwaMatema. Mombe yangu iyi yakazobereka saka asvika kuita 5 mumwe neyabva yafa. Saka nguva yandikazobuda from prison dzenge dzava 4. Ndikati ana asekuru aiwa makachengetawo zvipfuyo saka tinogona kuita sei ndinogona kukutendewo mundipowo dzimwe mombe dzangu motorodza munotorawo. Ana sekuru wabva waramba. Ndikati inini mombe yangu ini yekuripwa kwangu ini hamunganditorere mombe yangu iyo yandakaripwa inini. Mombe yekuripwa kwangu hamunganditorere mombe yangu ini. Zvikazi hazviite. Ndopa takaenda kwamambo Magadu kwaMuchinda Magadu. Chibva yatongwa naMuchinda Magadu. Wabva wabatwa nemhuso wabva wabvuma kuti akuripa takuripa mombe sekuripwa kwaangaitwa. Ngati kana zvichikwaniseni kana mudzimai wangu futi kumuda asi iwo mudzimai wangu ini wakabva warodza futi ana sekuru wacho ndiri mukati mousungwa ini. Warodza mudzimai wangu mombe wabva wanikira. Ende zvimombe izvozvo zviri kunzi hadzipo pamba pawo asi dziri muwanhu wawakatodzipa kuti waite kuratidza pasina Sabhuku Matema anodzidzisa kuti mombe dziripo mumbumo. Iye Sabhuku Matema atoripo pana ari pana Sabhuku Matema. Saka wana kwamambo ndizvakaita wakabvuma kuti vachaya kuripa but havasi kukwanisa kuuya. Kana wakafonerwa hawadairi fona unodzima foni. Tane nguva kubvira kuti rakapera. Gadzira makumbo aya mukomana. Makumbo. Right. Kamutaura kuti munhu amakwirira uyu ndisekuru. Kenani Chiweshe. ndiye akapuwa here mombe idzi? Ndiye akapuwa. Sabhuku ari kupi? Kupanza hapo. Matema. Sabhuku Matema. Sabhuku. Muya kurewe. Mune zvekutaura mainzwa nyaya iyo? Saka imi chamuri kuda muruda mombe here muruda mukadzi here mukuda chiyako chamanyatsokwirira dare kuti muwane chii? Ini chananasoda ini ndaida mudzimai wangu asi ana asekuru pandakabva kuprison wakandati mudzimai wako uchakwanisa kumuwana ndakamurodza nemumwe murume. Saka makuda mombe Pungucha. Mombe dzakaripwa uyu kuna dzakapuwa Kenani Chiweshe dziri kuna ani? Kenani Chiweshe muvhireji toziva kuti kana tichigara muvhireji Sabhuku anonyora kuti mwanangu uyu ane mombe 2 iye anodzakata. Iye kana kuri kusimudzwa yakatosimudzwa gore nechirumo chimwe. Ndanichiona tsiri 1 rakasara. Amai vacho womombe iyoyo yakafa nechirwere cheshe yasara 1. Inge ichitenderera
manje kwakabva kunyoreswa kunzi kunova nomombe kwakudiwa kunzi papiwa mishonga nechikafu chekuti mombe dzigone kurarama kubva kuhurumende. Akatonyohwawo kuti anomombe kana kuri kuti Ndiani Kenan Kenan Chiweshi Chiweshi. inani? pari zvino handisiriziva kuti sababa ndiye wairi watigere nawo mukoma nomunin'ini, saka mukoma wacho ndianga achichengeta munhu, saka handisiriziva tichirima mudanga here. Mukoma wacho ndiani? Kenan Chiweshi ndiye mukoma, munin'ina Munyararo. Akapuwa mombe ndiani? Pamusoro chana mombe inogona kuiri kwa Wirimai Jonga kana kuti kuna Farai Chiweshi munina ari kwa Matsenga. Mubvunzo maunzwa akapiwa mombe akaikanomumina wenyinisipo akaendeserwa achinopiwa mukadzi wenyu pamwe chete nemombe ndiani? Ndobvunzo. Akaripiwa mombe. Akapiwa mombe dzaachengeti. Oda uye nesi amchangamire nesipo. Iyarapo. Yabache hapo baba. Pamusoro nyadawa Ndiani? ndinonzi Robson Nyamaropa. Okay. Ndakumbeni. Panyaya iyi ndindakange ndiripo. Munodai so. Alright. Panyaya iyi ndindakange ndiripo ende ndindakafambira nyaya iyi. Nyaya yakati ndeyekuti mukoma wakasungwa achibva waenda muusungwa chibata Sara. Baba wakabvunza kuna amai guru wakati nai Muroora makore apo atoda kuti ndipasvike. Ndipasvike. Baba wakabvunza nai Muroora ona makore apo murume wako aita sei? Akawanda. Tokwanisa tigare tese here panapa. Meguru akati baba ndoita sei? Ndogara svika murume wangu aita sei? Adzoka. Ndotora pabuda akaziita mombe. Ndopatakagara naamai guru. Tagara naamai guru wangu asina kungowaenda 2018 ndo pakange pazvitakura amai guru waita pamuviri wari pamba. Ndo pakabvunzana ateta wakati Muroora iwe unechi? Une pamuviri iwe. Amai guru bvati aiwa kunyepa kuita sei? Kusimba. Tanzaya kuona mhuri idzi takaita mhuri dzakawanda usatinyepere. Kana iri nhumbu yekuti ndiye mumusha muno unoita sei? Unotsanangura. Ndimwe nyaya yakabvira kuseni kuma8 wakazobvuma zvokuma 4. Unza shuwa nyaya iyi shuwa chokwadi. Inini ndakarara naBrian Mahachi. Ndio muridzo ichi ndio muridzo yenhumbu. Ndofunga kuti vharenda kwa Sabu wakati nyaya inoda kwa Muchinda. Ini handitonge nyaya dzipi? Nyaya idzodzo. Ndopatakaenda hapo ndibadana naMahachi. Amuchinda wakati Mahachi wewe iwe wakapara mhosva. Chipa Nyamaropa mombe nembudzi naMahachi. To Mahachi bhabvisa zvinhu zvipi? Zvinhu zvezviya. Brian Mahachi. Baba wakati munoziva kuti iyi mombe iyi haichengetwe kuti mimi ndiise mudanga pano ndichiti mombe yeMuroora nezvaitwa neMuroora. Ati baba mukoma chi? Mukoma hapo. Ini ndakarongwa namukoma chanza ndisi yaita sei? Yawashandipa inini. Amai guru mimi zvamune mwana amai guru hazvinetse. Amai guru mimi makaita zvamaita. Asi pane mwana chinhu chikaichi mwana achakura achadanda kuchikoro. Handiseti mukoma wanodzoka kuti wadzoke. Tinoona kuti chinhu imi chibata chinhu chipi? Vandapa asekuru wainzi Terimo. Asekuru womukadzi ainzi Terimo. Kuti wabate chi? Ndokwanga kune mukadzi wedu iye amai guru wedu avo. Alright, ndokwanga kuna amai guru wedu avo. Wadaro ndobva wati sekuru bva wati inini panapa ndina danga. Ndakuchipa mwana Kenani. Iya kuti Kenani Chiweshi. Ndane danga chengete chi? Imi chirongwa tomoita sei nyama tarise mwana. Ndopakira ndopakapuwa chi? Ndopakapuwa mombe. Kufunga mukoma watora nguwa ndisanaita sei? Ndisanaona bharasa watsanga wakataiwa. Chingosiya zvakaita sei? Siya zvakadaro ndichaita sei? Kana mati zvichitarisa mwana achisa zvakadaro ndichabuda kupi? Zvikasa ndabuda. Sho mukoma wasvika pakuita sei? Pakuzodzokawo. Svikowo wazogara pasina naChiweshi. Pataiwa naChiweshi izvi zvakaitika zvazokuwo inini mudzimai wangu ari kupi? Ini ndoti kurira mudzimai apa mudzimai atera sei? Mudzimai ana sekuru watorodza ichi
oza mudzimai zvandai anacho chimo chiti mukadzi wangu muchirodza idzombeza chomoita sei futi muchitora musacho ndechi saka michiisa ichi mombe dzacho muchiisa pachi muchiisa paground tonotaita sei totangira papi ndifunga anacho chakatanga kutsika ndovanosatsanangura svika nyaya yaidzokera futi kupi yaidzokera kwamuchinda ndifunga kwamuchinda payatsanangurwa cho chakati aiwa zvechokwadi inini ndichaumbechi ndichaumba mombe yake musi wa3 chiweshe ndiani panyaya iyi ndisekuru wemukadzi akapuhwa nani mombe akapuhwa nababa wake iye ndakanga ane danga akapiwa ndichiweshe upi kenani matini Brian Mahachi ndiye chikomba mombe yakabviswa na Brian Mahachi yakapuhwani yakauya kwatiri isusu imimi ndobva maita sei isusu mombe ikai ndopa baba wakati mombe iyi kuti miichengete tiise mudanga azviite mombe ngaichichengeta mwana ngaichionekwa ngaichimirira mwana kuti mwana kana akuenda kuchikoro saka tine mwana naamaiguru avo vakasiyiwa nemukoma uyu vasara sununguka mukoma watenda mukati wasununguka mwana ndopatakati aiwa mombe yakuchitarisa chii yakuchitarisa mwana mombe yake iri kutarisa mwana iri kupi iri kuna amaiguru kuna nasekuru wacho ikoko makateerera right igore ripi 2019 mukoma achangoenda right saka ndobva yaita sei ndobva yaenda kwana chiweshe ikoko ndoko yakatanga yakuchengetwa iri takati aiwa imimi mombe iyi chengetera mombe ndiye mwana tikumirira muridzi waita sei muridzi wacho kana adzoka atimirira mombe kana yadazodzoka tichakurukura nemombe imi chenyu kuita sei kutarisa mombe iyi ndosati tikawirirana izvozvo vamakapa mombe kuti vachengete ndiani nditeremochi weshe anombori chii apa ndisekuru wani wemukadzi wedu isusu mukadzi wamukoma ndokwaione mwana wenyu ndokwanga kune mwana anga churo yamwa mukoma adzoka rini akadzoka 2023 kubva mombe yakaenda 2019 mombe yakaripa 2014 yakatobereka 2014 saka rimbokwana kusvika kuita 5 vachizonzi wane achafa mai vacho vafosa uyo akazodzoka rini gore rakapera chakani 2023 wakaita makore mangani akaita 10 ndoda uteerere sese iweyo wateerera right zvandakubvunza uyu unzwe amaiguru mavabata nechikomba wakateerera makaenda kudare makaripwa mombe yakapuhwani yakapuhwa isusu imimika right imi ndobva maita sei nemombe mombe mombe taitora takaitora pamaita sei taitora ndo patakati tisati ndatichizere muridzi asipo tichatanga tatipira muridzi wechi muridzi wemukadzi wakateerera ndobva maiendesa ku mombe ndobva tati chibva takagara pasi naamaiguru ati imi amaiguru imimi mukoma hapo asi imimi mombe pamuri ndopairichi pane mombe ichitarisa ichi ichitarisa zvinenge zviripo svika mukoma aita sei svika mukoma adzoka mona moronga zvipi akanaka toteera hamuna kuripwa upombwe ibudza iwewe takaripwa toteera hamuna kushandisa mombe iyo paupombwe hwemukadzi wenyu
ndura komani. kuti Unoti iwewe alright ndikuda uyu muridzi womukadzi toti here mombe iyo hamuna kuishandisa paupombwe hwemukadzi wenyu? kungoti changamire panguva idzodzo dai ndanga ndiripo yenge iri mombe yanga yakanangana Pindura mubvunzo. Nyatsoteerera mubvunzo wandabvunza. Ndati adzimai vako vakakanganisa vakaita upombwe, unotenda here kuti vakaripwa? Makaripwa hongu changamire ikapuhwa vananyamaropa ava zvaari kutaura uyu nomuromo wake? Handiti ka hongu changamire akati mombe ngaiende kune vanhu kwayazopararira ndiani? ini papa handingaese Regera apindure munin'ina wako kana mukoma. mombe haina kuparara but mombe Inzwa mubvunzo. Ayo, Akati mombe iende kwayapararira uko. ndini ndakati iende Ndiwe ka muridzi wemukadzi ka? Handiti ka? Right. Wakaipa basa rekuti iende ikoko nechikonzero chei? kwanga kuri kuti ichengetwe ikoko Nemhaka yei? Iye yapuhwa iwewe. ipamhaka yakuti inini ndakandisina pekuichengetera asi noti ndandi pamusha pababa saka baba wakati mombe upombwa ipinde mudanga mababa arisapandatsanangura ndichengete pamusha baba wakati mombe upombwa ipinde mudanga Ndobva wati iende uko kunodii? ichengetwe ikoko Kunodii? ichengetwe svika muridzi wacho aita sei Pane zvawamboreva wakanganwa here? ati ichengetwe kune mwana kana iri problemu inosangana nemwana kana nechii inosova iye takamirire chi takamirira mukoma Wakateerera here mukoma? Yakasorovha matambudziko emwana. Vakatadza kuronga nyaya yemombe iyi wamuona ndevava. Imi makatadza kuchengeta mwana wemukati ngaachengetwe neupombwe hwamai wake. mwana akanga achiri kuyamwa Kani unopindura mubvunzo iyi. Makatadza kuchengeta mwana wenyu uyu mukati ngaachengetwe neupombwe hwamai wake. kwete nyadawa mwana akanga ndoti awaita pamwiri mwana aitoyamwa mwana uyu saka apata handina kuzviramba. Imi ndobva yamati ngaichengete mwana, ngavafudze vachichengeta ichichengeta yakachengeta kamwana. papa ndoda kubvunza nyadawa yakachengeta mwana pachirudzo wai Unobvunzani? iwe ndiwe wakati ngaiende kuri kuchengetwa mwana. Iwewe ndiwe uri kutaura ikonobvunza ini ndini ndingatokubvunza waiti mwana uyu achengetwe sei nemombe upombwe hwamai wake? Handi mwana ye akanochengetwa naamai yake kwasekuru womukadzi, kwasekuru kauko ndiko mai muri kubva handi ndoko akaenda. Rega ndikupe mufananidzo mukomana. Wateerera nyamaropa? Right. Vadare mateerera? Amai ava, sorry ndaakufananidza amai ava. Vane murume wavo akashaika. Ndobva pasara vakomana vangani? 2. Amai ava ndobva watsvagawo sahwiri anovavaraidza. Ndobva wamuwana. Vakuvaraidzana. Mwana mukomana weye ndobva avabata. Ndobva aenda kudaro ndobva anzi upombwe ripai. Ndobva ari pamombe kani? Chikomba chiya. Ndobva mombe dziye dzapuhwa mwana mukomana uya. Munin'ina wake mwana uya akuda kuroora. Anotora here mombe idzi kuendesa uko? Anoregererei? Ndambomira kubvunza dare, regerai nyamaropa apindure. Anoregererei? Nyamaropa iwe mombe wapiwa, hauri kupupura, hauna kuda kuiisa mudanga mako. Wakati imi amai mune mwana ndimi chichengetai mombe iyo ichengete matambudziko amuchawana kumwana. Eka dzakapera kai chichengeta matambudziko emwana. Inini ndisena ndikapanya dawa.
yakanga isiri ndiyo iyo muridzi wemombe achiuya akati aya zvawakaita iyo handiso inini chinhu changu ini ndini akupa chipadhizeni ini ndakaita ndakabata chitsiri changu nokuti inini handine ini muridzi wemukadzi achiuya apati aya zvawakaita iyo handiso ndozvakuedza tsana ndosaka akazokwira dare apa akukwirirani dare manje iwana chiweshe wacho neni wacho akukwirira asiri angadai akwirira iwewe wakaita wrong decision yena ndifunge kuti decision yakaita uya yange iri wrong ndosaka vanhu ava vasiri kuuya vari kuuya vanoti takaripa kai ko ndichauya kudarika nganiko ende ava vanoti tinouya kupiko inga ndimi makatiti mombe chengetai muchengete matambudziko emwana ari kupi mwana uyu inini mwana atinaye ari kumba maanaye ka ko pakati pese apa anga ari kupi mwana akanga ari ikoko achirerwa nemombe idzi ka atikapa mombe kwanga kuna adzimai ndikwakazake une mombe handiko kwanga kuna adzimai wedu mumwe mombe ndakapa terimo kwete Kenani mapambanzwisa mandikutsanangura terimo ndo asekuru wemukadzi wa uyu kuna Kenani dzazoenda sei hatizoti yakazoendawo sei kuna Kenani ika yanga yaarrangement yavo muzukuru wozorawo mafuta aya ipawa unoda imhosva here ainenge siri mhosa soko ndo zvakaitika ipapo thank you very much zvakanaka shumba